Sekutanga vakagumborisumba imhuri vakagumborisumba mambo yauya pamberi penyu nemashoko nenhunha dzavada kuti zigadziriswe zvichida vauya vakazvigadzira kuti vatorere pamberi kwamuri mambo zvomuri mumuridzo wenyu pamusoro imambo nyaya yatauya nayo inyaya imidzimi inonzi Tobias Rusere Kumbweshu. Nyaya yatauya nayo kuna mambo tauya kuzochema mapindirwo akaitwa mumusha dunhu ramambo Chivero mumusha Makumbweshu neushando hwauri kuitwa hwavari kuti vari kuda kuvaka dhemu kofa dhemu panzvimbo inoyera. Nzvimbo iyi haiyerere vekwagumbo reshumba chete, haiyerere vechivero chete, asi nzvimbo iyi inoyerera nyika nokuti inzvimbo yaigara zitateguru ziguru rinozikamwa nenyika yose renyika ino iyi Kaguvi. Nzvimbo iyi hatizive kuti vakapinda sei vanhu ava, hatizivi pamwe mambo vangazive here, nokuti maziviro andinoita ini hakuna dunhu rinofanira kupindwa rigoona zvarinoitwa. Ini zvangu wepasi sabhuku mumusha handizivi, mambo wangu muridzi wenyika haazivi, saka tizive kuti vanhu vakapinda sei. Zvino tiri kuti nzvimbo yavari kushandira iyi sekuyera kwainoita ndo patinonamatira mvura nhasi umu, ndo panoti nyika yose kana kubva dande masvikiro anouya kuzochema takaungana panzvimbo iyoyo panapenyere tichinamatira dambudziko rinenge rawira nyika kwete gumbo reshumba. Nzvimbo iyi ine marinda emadzitateguru edu, ine maninga ane ukoshwa hunoyera. Nzvimbo iyi tagara tichiiyeresa, ndosaka takanga takaiswa ikoko kuti tirambe tichiichengetedza tichishandisa chivanhu ichi. Isi hatisi kuramba development, tiri kuti dai vasiya kanzvimbo kadiki diki kanoyerera nyika yese Zimbabwe vaenda pamusoro zvishomanana, isi taramba tichichengeta chivanhu chedu chinova ndochinotichengeta isusu muno muZimbabwe, ndochichemo chedu. Nokuti vakaisa kofa dhemu ipapa, chinangwa chekofa dhemu ndechekubata mvura kana dziva guru rozovakwa. Dziva guru racho pariri kuzovakirwa muNjatara maiye Kaguvi zvabva zvaparara, kunenge kusisina chinhu chinonzi Kaguvi. Handizivi kuti chivanhu chedu pakuti tinozochiita sei, ndozvatouya kuzochema mambo kuitira kuti kana vadaro vaparadza mambo wedu isisu, vamudzikisira zvisina kana maturo, nokuti ndiye anotarisa anochengeta ukoshwa ihwohwo munyika make. Nyika inozobvunza zvino kuti nhai mambo, ko ndiripi rakaitwa tadzikisira mambo wedu, tatomushora mambo wedu, tashora chivanhu chedu. Hatisisina chivanhu muno muZimbabwe, asi tiri kuti chivanhu ndo chakatungamirira nyika inoyi kuti isi tizotoka. Hakuna zvimwe nyika inotongwa nechivanhu pasi rose kunze kwenyika inoyi. Zvino nyika yenzvimbo iyi ikaparara tozodini? Mambo tauya kuzochema kuna mambo, tonzwa kuti mambo vanoti tikudini. Vakaisa ipapo zvose zvandataura izvi zvichafusirwa, makuva achafusirwa, maninga achafusirwa, madziva anoyera achafusirwa. Hatichakwanisa kuenda kunoshamba imomo kana tichiita chivanhu chedu rinenge raadziva, tozoitira kupi?
Mwenda mberi baba zoenda chikupindira toda kungoti twatwa nayo pabuno kuchikotendera ndepekuti madziva kuinga chidini pamwe kuda zvebo depart chozopindira kuti zvazviri kumbofamba zvakadai so mune musingazvione. Chatiri kunese ndechekuti ngavatisiyirewo nzvimbo iyoyo vaende nepamusoro vavake zvavo kofatimu yavo. Pamusoro imamo ndokunga panyaya muri kutaura takadaidzwa kuine musangano maivepo vekumizemu vemunharaunda varipo pakatauriranwa pakanzi pakuda kunotariswa paonekwe kuti ninga dzacho dziri nechipapi zvakamira sei. Ndofunga isu kana mambo havanokuenda kumaninga zvemaninga tikwanise kuenda kunokongorera maninga sevanhu vasingazive zvinenge zvichiitwa kumaninga. Anditumazvona katikasara tiri paya vanhu vakaenda kuya vese nanadhei vakanopinda hanzi vakanopinda mumaninga mese maiveko ndokubva vanhu vazonobva ikoko samasuo anga aripopfupi. Vanhu vakaenda mumaninga vakadzoka vakagara paya vakaita maresults atakanzwa zvainzi ninga nekune demo hazvina effect kupi kuninga. Ndomhinduro yatakanzwa tikati sevanhu vanga vanoonesana pamwe ndo zviripo vachitoti da tapindawo nemuninga taona ndiro taona chii hameno zvavaiona ikoko stars. Kutaura kwevanhu mvura chaiyo vakasaisa kana pasina madziro avari kuda kuvakai mvura chaiyo inosveyerera maninga aya. Mwenda mberi kaipapo imi nyaya izvozvo asi kumaninga makaenda kaipapo totoona makaenda zvowataro hamuna kuenda kumaninga here musi wose wevanhu kudemo vasina kuenda kumaninga. Mwenda mberi hamuna kuenda kumaninga makanoonei kumaninga mukagozova muchitaura kuti kudii. Takaitika ndekuti takaenda kwekwe nekuda kuti ndofunga kana makanzwa matakaita DA bye vakati kune vamwe vanhu vaiti hakuna chiriko pamusangano paya ane mailepo DA vavati tauya kuti tizoona mutisira tize zvinhu zvamukutaura kuti zviriko mumwe musi tikutaura nezvinhu zvisipo ndokubva taenda ikoko zvikanzi mainjiniers ezinwa aripo atatiratidza patagumira mvura vatitikadhemu kadiki ndobva taenda kwekwe tasvika ndobva tatenderera area yacho yese tichiona tichiratidzana zvese ndiye vakagutsikana vakati angisiwa zvitazviona asi takabvunzwa vezinwa kuti mvura yavo iri kusvika pake ane masori vezinwa mainjiniya aya akabva akahana kutaura chokwadi vakati mvura iri kusvika panapa ichaya mudhuze magomo ndobva dhemu mvura isvike kweso tikati aiwaka imi kuti mvura isvike kweso kana mvura akazara mvura inototenderera gomo ichinda nemuseko ichinopinda munagonzi ichidzokawo then later on vazotitaisa maflood lines takutoona kuti mvura kwavainongedzera hakusiri. Pamakadzoka ikoko makawirana kuti kudii nevezinwa nevekwana DA nevemaini paipo hatina chatakanatsowirana asi kuti DA vakati ndongamengeuko pamusangano vakati tichauya murekwa tikona mombe nekwagombe reshuma tichazodzoka togara pasi kubva ipapa havana kudzoka kusvika nanhasi havana kudzoka kusvika nhasi dira rakazodikwa rakadikwa sei ikoko makomo bira ragara riri redu mwenda mberi ratagarati kuti iro vakabika ndevekumirwa kwamufura haasisisi sakazwana zvowati kuzuva vakauya kuna vaitaura vachizvo vatina vavandana mwendabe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 mwendab
saka uko kudhamu kauko emini wakutungamidza kudhamu ndiani wami kunyatsona ipapo
kutungamirira kuita sei mambo pane zvimwe zvichiitwa kudhabhuko njiani ndati takatonzwa ritodzirwa kubonemba kuna mumwe misha vanhu vakatoafektiwa dzimba dzavo vakatsvagirwa pekunogara. makuhwa atiri kunzwa zvakaitika ndezvekuti vakauya vezinwa vakataura ivo kuti vachiratidza kunosvika mvura vakanongedzera dzimba dzevanhu dzichasvikwa nemvura ndizvo Ngambe ngatidzokei panyaya iyi handii mauya nechiito chekuti muri kuti dhamu parakaiswa hamusi kugutsikana kubva patabva kuyakuya kuguna mvura ndiripi danho ramakamboita imimi hamunoti hatina kuzoramba tigere kuti nyaya tikuiona ichiratidza kuti yakazokwira kusvika kumakoti kuti hanii buritsirai mambo zvinhu zvakafana izvozvo takazomboenda kumakoti tikaita zvinoti nezvinoti kana koti iri hazodzokerai kuti munogara pasi moti zviuye pamberi pamambo zvizivikanwa kuti sei madzoka pano nekuti makatomboenda koti. isisi kukoti mapepa edu achiriko hatisati tadana kuti tipinde mumakoti asi nekufamba kuri kuita zvinhu tikuramba tichishushikana takamirira zuva rekukoti ndopatazofunga kuti aiwa mira titaure namambo timbonzwa kuti mambo pfungwa dzake vanotokudii. Chimwe chinhu futi another thing ndikubudzise kudai munoziva here kuti dhamu iro mambo havasati vatoziva kuti kune chekuita kana zvakadaro manje zvatotinakira ivo pachava havana ruoko rwavo rwakasvika pakusaina kana kunyora zvine chekuita isi hatinambobvisa tatiwo mambo vakasaina ndosaka tava kuzochema kuna mambo kuti mambo vari kuzviziva here kuti ndo zviri kuitika munyika mavo. izvo taakupindura DDC unoona kaDDC nyaya yekudhamu chairi kudzoka futi kwandiri asi zvinhu zvakangoitika zvandisingazivi kuti zvakafamba sei. Saka kana mambo vasingazive mambo ndeve ground breaking mudunhu muna mambo kana pachiitwa ground breaking inoitwa nani zvinhu zvese zvinoitwa munyika mambo anofanira kunge achiziva zviri kuitika munyika mavo. hapana mambo vakanga varipo musi wasari wedhamu saka vari kukanganisa varuma saka zvakuna mambo hatiri kutofunga mana mberi takachitofunga kuti ndimi makaita zvese uye ndimi muri kuita zvese iko kwete hapana zvatinoziva isu kana musikazive makambobvunza iwo here kuita kuti makabva nekupi isi kanzira yakanga vakataura kuti wese ane zvaanoda kunoko anosangana nesubduration izvo zvamavakutaura iminika zvatoo zveishure isisu vakatoya kuzokutitaurira kuti dhamu riri kuenderera mberi saka kuenderera mberi uye kuyakanzira akanga kutotaura kuti kufamba kuri kuita dhamu anenge aine chaanenge achidawo chiuyai kuti kuitirei. mukurangarira kuti musiwo mambo vakanga varipo pamusoro vaitwa meeting mambo vairepo makanzwawo speech yakambopuwa mambo havana kana kuti vakataura hapana kana mashaya mumba akanga aripo hapana chiro akanga aripo hapana chavakataura hapana munhu akaiswa kumadzishani kuti vapo pfungwa dzavo nemuonero wavo zvakangopera kupi zvakangopera ikoko. Saka isisu mukadaro munenge takuti isisu mambo ndo vane mhosva kwete isi tatoya kuzochema kuna mambo saka mambo kana asina ruoko rwake ipapo zvedu zvatiitira takungohwanda sei kwa mambo nokuti mangwana tikange taane dambudziko munyika vanhu vachasvibisa mambo wedu. uyezve zvachitaurwa zvekuzara kwedhamu zviyazve museums yakataureyo kuti zvinhu zvese izvi zvinofusirwa mumvura vakatonyora pasi kuti dhamu mvura ikaiswa izvi zvese zvinonyemura asi varume vari kuitirira. saka ngatibatsiranei anerokanyandevuka nyamunongoendwa ivana kuitaura munoita tichibatsirana ayo yakanaka masachero asvika naibumira hini muri muzvokurewa anachivero asvika ka tosangana kapa timbokwanisa nachivero zvakanaka akamuita pei timbosangana timbokwanisana navedare tibatsirane kumbosangana tanachivero vasangana saka ndinofunga kunoendera kumboshombaiendera hemberi nepfungwa dzenyu dzamama muchipa kuna mama
nekuti way forward toita sei. Inini ndofunga zvatoda kuti muise pamberi pamambo atiri mambo zvinhu zvamusiri kuziva zviri kufamba sei chitizivisa kuti tikadai zvinobuda here pamuri kuda kusimba ramambo rishandi pamuda kusimba ramambo Chiveru namasaya mombe rishandi paburisei pamuri kufunga kuti pangadai mauya kuti tikasvika apo togona kubatsirika. Ndoda kudzokorora zvetichida isu hatisi kuramba development asi toda kukoshesa chivanhu chedu chinova ndo chinotonga nyika yedu chatakaisirwa kuti tichengetedze. Tiri kukumbira kuti mambo sezvo varivo muridzi wedu vataure nevanhu riende kusingakanganise chivanhu ichi chete ichi chete nokuti development yedu totoini isisi tirambe tiri muchivanhu chedu chete ndo chichemo chedu. nyaya imwe ndandetobva kuti isu development chinoita chese hadikia kwamari kutaura imi pamakataura muchidizvi kwaita nespillway hakusiriwo kana makavamudza zvokuendesa spillway mamadi kuti iende pamberi ivo havakaramba kuendesa spillway kwamakataura hadiki saka patida kuti totoonavo kuti vana ta nevomisa vachona handa havasati vaita kana chimwe chinhu vari kuenda mberi zvakasimba asi kutanga kuisa makongreti havasati zvavo asi vadhura zvokuti vatogadzirira. Saka chinhu chedu mwena masachiyo chamuita nezvachiri kuitika mudunhu ndofunga ndopfungwa dzatiri kuona dzakuda kuti imi nekuti nyaya dzokwana dzozouya kuno kuti dzabva nekumusoro kune kumwewo kwatisingazogona kuzonopiringisha kuti tinogona kutsanangira zvatisingagona kuzodii kuzopedza. Saka ndakupfunga zvakakosha kuti DDC vakataura namambo mokumbira mambo zuva rangu vari free imi masachiyo mutiripo handii totsvakagona kuti mudzvita angawanika sei kuchekuti namambo mashaya mombe vouya pamwe chete then pambonzwiwa kuti ivo vanhu ava kusainirwa kwacho chaiko iya yavo yakasainwa naani fanogara unosainwa asi kana zvada isuwo manje zvakamira kuda isuwa ino handiendi pamusoro pamambo ino izvezvi mambo vane kodzero yekutoti ngavatongomira isisi titange taongorora kuti chii chiri kuitika nokuti munyika mambo ndasingazviitika mambo ndofamba nemi manje mberi kwamuzviti tonotaurira muzviti muzvitiomisa vanhu amuzviti ndiani chekuchaneaa isi tiripo tinoda kuenda environmental impact assessment izvozvo zvinenge zvakutaenda ndopatinozozvinzwa pavulakuva research iyo kuti pakasainwa naani kutsvaga chinhu chakanaka takasvibiswa sevanhu vechiveru tifanira kuti tipachenese inini siri munhu wokutanga kunzwa kuti kunge kune vanhu vari kutenderera uko ifunga ndakauya ndikataura kwamuri mambo vakataura kuti ai inini handizvisiri kuenda mberi musatendere zvinhu zvakadaro mukati mezvinhu gare vanhu vakauya vachitima nzira havasiri kuno kwachiveru zvakabva nekuwatcom tatima kusvika tozonzwa kusvika tapire zvauya ndopatakatanga kutsvaka kusvika tanobata kansera we1 tanetsana kuba akazouya ndobva tabvunza kansera tikati chii mukati mewadi tikanzi nakansera kurikuda kuitwa dhamu rewadi 4 newadi 27 asi chiri muno munzvimbo inzira chete vanhu havari kupfuura vari kuenda gare tione zvatopfuura zvakuona tione vasvika kunani
hatusvika kuna mberi kuramba tichiritsana kansera zoti ai idzi vamuzviti upa vakazoona vamuzviti vachiuya baibo ndikutsanangura tichiti aiwa tiri hana kuramba asi tiri kunoti pamanoitira hapagoni nekuti pane zvakakoshera nyika yose kuti nyika inochete zviti tikasungana wakapetikana waona kavaradza izvi kusvika ipo pacho pari kufumurwa ipapo paitonakuva takaswaradza kuti makuva pese pakapwanywa zvese vamuzviti vakadzoka pai vakati aiwa ndazvionera asi zvakatadza kuti zvinodiite tikati aiwa isusu hatisi vanhu vasina kuenda kuchikoro kana zvishinzi demo iri kuenda 40 meters up ini ndiri 1 meter up down nokuti handiendi mvura muda kuedza mvura kushatiswa vanhu vakazopiwa chimwe chepaipo kuti zvamaona zvako zvadaizvi chimisai vanhu ava vamuzviti paipai vakati ai zviri kuri kuvamisai taakumbodzokera tinogara pasi tozodzoka saka zvinenge ndakangoramba ichikuitirira mberi kusvika nemumisha misi saka zvavari kuita tichivabvunza isusu tichitaura namaneja wacho tambomuendera havasi kuda kubuda pachena vanoti vakadaura kuti mambo todoti ai kana mambo mukoma uku havangati nyeperi ini mambo vari kuramba nyaya iyi vakati nyaya havaizive havangati nyeperi ini ndinotoka navo toenda mukoma uku vanhu vakanditaura kuti kuenda chokwadi nyaya iyi handizivi mafambiro azvakaita handiti kuti vatinyatsobuda pachena asi munhu ari kunyanyomira chaizvo panyaya iyi ndikansera David Tumsa saka ndiani tungamirira kuti kana pamaudhio anenge achitaura tiri nawo avanenge achitaura mabhuku kuti yomuedza every time asi maudhio anenge achitaura anenge aripo anokuradza kuti iyeyo ndiye munhu ari kunyatsoziva mafambiro ari kuita kuti ndiye anotarwa patichimutora mazuva aya saka ndiye munhu anogona achiziva zvirikuitika zvose akamwenda mberi ngaitibvunza mubvunzo mudiki kuti tibate nguva dzemabasa ndinoda kuziva kuti DC matimi makavimbisa kuti vachadzoka ndizvo from the day akaenda vakazombokonfirma kuna DC kuti takakuona basa riri kuenda mberi imi hamuna kuzodzoka kwatiri pane here akambozotsvakawo tsvakidzo iwe akati kudii ipapo takatumira zvatikaita zvekuti vanhu vakatama iprojekti itwa neGreatMind ndomunga pamusangano paipai makanzwa vachiintrodusa vachiti Pan African ani mange muripo vachiti Pan African so pane vakazotidedza vakazoya kumba mumwe musi anonzi murwiga license officer wacho ndobva ati tikukudai kunowana gombo yechomba kutemu ndobva taenda kutemu ndobva iye mukuru wacho weGreatMind anga aripo ndobva ati chigemu ichi chanyanya makuhwa matara akaita chigemu ichi chanyanya makuhwa saka isusu dai kuti titese tisikwatanidze chinhu ichi takachauza kuti akaikoza kuti hatikudii ndobva azitaura achiti taidhila nevanhu vasiriwo tisingazive kuti chii tazoziva madu kuti aiva mimi ndinovazive nzvimbo inei vaidhilana nani vanhu vavaidhila navo handiti ndevekumbirwa machango nokuti tine misangano inenge mitatu yatikaita nevanhu pane mumwe wacho watine nemaminitsi atinawo kansela tichibvunza nawe tikati ko zvakambotanga sei kuti isisi nezitakuita zvekuteerera mumashure tichibvunza kuti ko chiwo chikuitika ndikumbofamba sei kansela akataura akati takapuwa tsamba namama mumeeting
maminitsi atiti nawo isiteko kude nemafoni vaitwa kabwatsama namambo anditakakuwatsamba namambo tinotori naye tsamba yake palast meeting yatikaita ndizvo achitotaura tiri kutewebsite mambo aita kuti kuda kuziva kuti mambo chiverere ndimasviya momberi ndiani aitotaura kuti mambo chiverere kandi tsamba yacho totori nayo panapa tsamba tinotori nayo tikakuwatsamba namambo mambo akatobvuma kuti titetemu panapa saka tikati no saka imimi muzvifambisa sei nokuda kwokuti zvamukuta zvakataurika after or before meeting yayi it was after meeting saka imagine so meeting zvakataurwa paya pane shamakambozwa chakabva hapana takamutaura makatofulo yekubvunza nekutaura ka muchitaura zvamunoda kuti mugamuchira here chirokukavanizi vazhinji venyu vaitoramba taitosvika asi pane pakambodzowo mambo zitipei takazvitaura after but musendi aichiya musangano anditi saka pamwe pacho vanenge vachiitse way to escape so tikuti mamwe mapoinza vanenge vachidefenda navanakanzira mune mamisa pakona obva ona ndikataura chiti mambo patsamba haipuwe namambo tsamba iya inobva kuema handirika youya kumai ndoni yanayo inofanira kuya nayo kuna mambo toda kuita izvi panapa handiri mudonhu menyu mambo munoti kudini hazvo inotore mubvunzo maadvantages advantages anenge ari patsamba iyai sokuti zvakanakirei zvakaipirei mambo vomekwa kana vabvumira vachitarisa kuti hapana here vanhu vagere mudhuze vachazoafectwa muchavaita sei mibvunzo yenyu vamwe chisangana navo zvose zvazvina kuitwa saka munozogwaviro kana vasina kusainwa namambo kana vachiti riripo ngariburitswe rinowanika kukambani saka ipapo ndakuudza kuti tichida kuonesana handitika saka ndofunga kuti ishu yekuti zvakaitwa zvine chekuita namambo iyo ngatite set aside ngatidzokere panyaya yekuti toita sei uye zvingaita kuti isusu tikunde vanhu ava tibudire pazvitemo zvedu zvipi because hapana bharo rema rakasaina ndosaka tazokuti tiuye kuno asi rinogona kuti akarasaina achibirira kudhichi iye ndiye anogona kuzotsvakiruze kuti ndiye ana akasaina zvakwamirira kuno kwamambo mambo kuti hatisi kutoziva zvinoita kana mabata mashoko angu ekuti mukuru wegreat mind ndo musi wakatanga kutaura kuti izvo chinonzi great mind makatomuona takatoita mamitingi nawo about 2 or 3 vachitiedza kusvika tazoramba takati isisu hatina chikonzero chetu tirambe tigara nemupasi kusvika unovaziva here havaziva saka isisu takaona kuti chinikeikachi tida kuti titaura nechokwationesana ndiyaburiswa namambo kana menga mberi kandi sekona kudokesa zuva tichitaura ngatitsvagei way forward kuti toita sei kuti tisi apa mambo apa imimura tochinja tofunga kuti mambo amukapedzachikumashaya mombe vese vamwe vaikansera vacho kudusa vamwe kufunga kuti vane chekuita mukati mechi vakakontributa paishu iyoyi yamurombedzi namazoma vese vashandisa kukansera womuno isusu ngatibatane yamunodraft saka zero uno mawashenza ndimtumisa vakashandisa mutumusako kuti akuvanga ari mufukipa ukaadresa vanhu kuti aiwa wozi mutumusako akaadresa kuti ndemudheri wati 4 newati 27 chavari kuda munombirwa tichiti yekuyambuka kuenda kumiri kwamupfuri ndisingakanganisi matimeri paitawo nenyaya yekuchinjwa kwepozisheni yoyebo yakaita nharo nyaya iyoya vachiti aiwa dai mamakwidza kupi musoro vanhu ipapo hatina kuzonzwisa kuti pafamba sei nekuti pakaimbwa kuninga manje pakaita fanike paenda kunowiriranwa nevanhu venyoro pakazouya pakunzi hazvisi kuafekta nzvimbo dzinodi ai pari munhu akataura zoma achipikisana nanachikonongo ikuru ndiye akataura kuti haiwa isusu hatina chekuita nedevelopment ngaitwe vakatopuwa zvekushandisa vakaita mabiko zvese zvepakatibotonoyo hakani isusu hatakaita nezvekuramba isusu hatakaita takaita tega tichitudza pasi saka imi manje vasatotipedze nyaya yedu yachona isu ngatisungane ipakuye toenda kuna tie tonoona tie omisa vanhu vachona vari kuita zvedhemu dzivavo
sekuti kusipiriwe kune nyika dzedzinoera handina kutaura vemizimu vakatodziverenga nzvimbo dzacho muswere saka botsvaga zuva chokwadi kuti Dhamira handitika ndofunga makanzwa dhiye achitava paipai. Dhamira haina kuuya sedivhokumendi kunzvimbo yedu isiso, asi vakataura vakati maini iri kuda mvura, kutora mvura ichibva kuno kuchiendesa kumaini, inenge yazosara yacho ndo paizotsaurwa nezimbabwe kuti munozoya tichitaurirana kuti muzoitora kuti muzoita madeiziro. Saka dhamu harina kuuya sedivhokumendi, riri kubhenefita maini. tichiri kurangarira ndemiraizikana nevanhu chinzi kofa meno chinzi pamba chinzi panogona kuzova kwarino humbe vati zvikunzi rinozovafekta nzvimbo kofa vanhu vacho information yedhamiri tikuti nyaya yatagarira ndeyekuti zviri kuzoitika napaisi padhemu ndo nyaya yatakagarira munadii kuti sura hatikwanisa kuti dhamu risaiswa muna mupfure nekuti idevelopment sezvamuri kutaura. Saka tinoda kuti kana zvichemo zvedu zvinofana kuiswa dhamu ndo pane zvimwe zvedu zvatiri kuti zvinoita. Saka ngatirambe takamira neipapo zvekuti kuiswa kwedhamu tabenefita here kana kuti hatina kubenefita zvisi zvedu izvozvo. Handikufunga tarisai panyaya yekuti dhamu razoiswa panzvimbo chaiyo here hazvina zvazviri kukanganisa here paiswa dhamu. Ndozvo zvatofanira kuti hazvo kuna TDC takabatana namambo nemasachiwe nakanzera hadizi kanzera development takainzwisa but makaisa pano pamukonza kuti wakupi kwatidisi varidzive nzvimbo kuvagari vese mune zvikoshwa hwedu hurimo sezvambotaura mwenda mberi pakutanga wachitaura. Ndinobva takadzoka papoindi yekuti dhamu harina kuipa but paraisirwa ndo patiri kutanofunga ngatirambe takamira neipapo. Kuzoita ivo vanhu vacho vari listi yevanhu vavakapa mari yese vanani listi yevanhu vavaipa mari vachitsokuitirai zvakadii zvakati yedhamu saka pakachena havanayo vane listi yevanhu vaipa mari vaivanyepera nezvikwikwi mazita taura kuti nyingi kana pavakauya kutika kubanya vachida kunodzidza kubanya vakataura kuti takatunganidzwa naningi vamupa mari yakati. Musangano watakazoita DDC aona nyaya iyi mupepa akatiti imimi mafunguro hapwa sei maburitsa mupepa musina kuya kuzotoona. Ndakamutini iwe waunzani kuti uri kuchera kuseri pepa yako. Saka taburitsawo mupepa kuti nyika izive kuti zvazviri kuita. Zvikanzi kumbori shumba takaita musangano boardroom tikatopa mari, vanhu vakapuwa mari vakaomberera vakaita chivanhu chacho vaititungamirira vese takatovapa mari. Saka zvawakutaura izvi iwewe watozoya mumashure basa raitwa kudhara. Ndikati inini ndini muridzi wenzvimbo, ava vanhu ava vasine kuno ndive kumhirwa muturi. Nzvimbo ino inoti Chiviro ndiye mambo Chiviro ndozvandakamuudza. saka nzvimbo yakatengeswa chitipai zuva pamusoro yemasachero tinahama dzose dzimwe ndatenda kuukana tinoda kuti gabhasi kutaura pane mvunzenga ichibuda munhu wekuti ndianaka authority. Zvinhu izvi mafambiro zvakaita kuteta kwandaita kuratidza kuti pane vemaofisi anofanira kunge vachisaina kana kuti vanhu ava vake panotanga patariswa neveema. Veema kana vatarisi venational museums vanotarisawo zvakare, asi zviri kuratidza kuti venational museums vakaita ripoti inotsanangura zvakazara kukoshwa hweapa maringe nenyika ineyi. Ende kumberi kwachona vakunovhara vari kuratidza kuti kune simba riri kuseri riri kushonyorora zvinhu rekuti nyamwe ivo vavana muone wakadaro asi vakati isusu hatina simba rekuita sei rekuti tichinjise zvinhu. Asi chatoda kuti titaure pano vachipedzisa iri kunzi Gopher Dam iri kuvakirwa kuti dhemu guru rivakwe, ende dhemu guru riri kuvakirwa pakaguru.
izvozvo ndo zviri mumaripotsi ende ndodhemu riri kugamirwa mvura yekuzoshandisa ipapo. Saka zvadaro zvikura kuti ivo vakazobvuma zvavo kuti kana muchiita munoita asi zvakati nezvakati nezvakati zvakaipa. Vakaburitsa mufananidzo waro razozadza mvura kwariri kunozadza. Riri kuratidza kuti riri kuyambira mumhiri kunorwa mudhuze neFort Martin zvekuti kwese kweko kunenge kuri mvura. Pese apa pane pari mvura uko riri kudzorera mvura kumashure zvekuti bridge repananyongwe rwakabayira riri kuvharwa repamadzomwe riri kuvharwa. Riri mudhuze munoona nenzi Gwale Farm ndokwari kudzosera tafura pamudhuri paya ndokwari kudzosera mvura pesa pamumvura wotsanangura zvakare pakatomakwa kuti gwara chine ngundi riri mvura chakati chiri mvura zvese zvinoera nezvatakazoaratiza zvine macoordinates takafamba nawo nemacoordinates acho aripo zvine mafoni enyu mutongozvi motosvika panzvimbo yacho ndomamirira zvakaita. Saka ivo venational museums vanoratidza kuti vakapa certificate kukambani iri kunzi Gridmine. Vezimwa futi vakapa certificate yekuti zviitwe zvisinei nekuparadzwa kwezvekutsanangura. Asi isusu pataitaurirwa paroratidza zvinhu zvakateyama. Mambo vakasara varapa vanenge vakaenda asi vacho vainoona vari dzenyaya idzi vakatsanangurira mambo kuti zvishuwa vakazviona asi zvisinei vari kuita sei. Saka chandakaona pamaripoti ese akanyora mambo vari kunyepera, mukuru wenyika vari kunyepera. Nokuti maripoti iwaya manyorwa akaitwa ndeyekuratidza kuti pari kushonyorwa zvinhu. Kwozoita kana tasvika pamutemo wokuvaka muZimbabwe kana kune chirongwa chakadaro ndechehurumende paneswa zibhodhi zihombe rakanyorwa zita reprojekti. Panyorwa zita reprojekti ponyorwa kambani iri kuita inonzi main contract nemasubcontractors nemaadresi avo nemafoni namba avo nainjiniya weipapo. Kwozoita vanhu vari kunzi vakaita inonzi impact assessment ikambani inonzi Shells Consultants. Kutoita kwandakaita ndekuti kana zvichiitwa pamutemo weEMA vanofanira kunge vane nyanzvi 4. Panofanira kuti pana hydrologist, panofanira kuti pana geologist, panofanira kuti pana ecologist, panofanira kuti pana sociologist, vari 4. Asi ndakutarisa kambani yamamiriro ayakaita pane vanhu 3 vari kuratidza kuti vane makore anosvika kuma20, vamwe neumwani 19, 2 vane 20 neuya 19. Vamwe vacho vese vane makore ari pasi pe5 havana kukodzera kuti basa iro vanhu ivavo. Zvakare maningi vanasakoko vanataura havapo pakambani iyi chimiro chavo choroza zvakarekera kusocial. Saka kuti vabvunzwe mubvunzo yakananga nezvegeology hazviite. Saka zvinoshamisa kuti panopiwa mvumo yekuti zviitwe pane chimiro chakadai. Mukaenda futi kunguva kwakota chikwangwani chandotaura chii hapana pakanzi Gridmine Minerals chete. Gridmine Minerals baba zvinodei zvichikwangwani chechinguviro chikanzi kana Gridmine chanacho usi kudhamu ivo vakatopedzera kusvika musi watakamuenda vakaendwa kunyika nevarume haitombozora vakamira sei kana kwavakwa zvakadii hapana katikutombozora kana kuvava kwakuzi kuri kuvakwa hazitombozora kuri vakwe tinotodzora mitokota. Saka izvatatokutokwata kuita ngachiita isuwo mazachiwera musi wechina toenda tonoona TGC yapise vanhu vanhu vese vavaponi kutaura nezvavanga vange varipo pamusangano wachona vanoti Hetman Murombedzi Mashe Amombe Deputy Mtumisa kwakansela wenyu amfa wanga aripo ndiye akutungamidza chirongwa chachona iko handi akufamba navanhu vachona chiwewo. Saka takuita isakatoita katongogara sezvavamboita zvavachita imwe nyaya yaungaitanga mweruko ndeyekuti mimi chese tinoziva kuti nzvimbo yedu ine zvicherwa pasara. Saka ndofunga pamitingi mairepo ndiye aita pakatarwa nyaya yechechi zvakanzi sabhuku anotsvaka paari kuda chechi yake yechi handi makazinzwa asi takazokadzika nenyaya yekuti vana vane korokoza kamukova ivo vari kubvisa chechi
Jeta yese ni mari yese pasi yese. Vakwenda nayo. We had to run out James table before the meeting. Like that, it's a material baby. Pakato bandit. But visa Monsieur katika meeting wewe. Kutani kuwasikana. So then pani mendium. Pawanga tutatiza kuti ndoka vakuisa demo. Apasi kupa vakaisa kuti chi? Demo. Vakazi move vachienda padenga mtani. Ipapo isitaka pasika isina mbayo. Sometime our yesitakaenda anamndarabada. Pane chakana chona kuti pane mari iripo. Anditi yaitopedza blog chinanga kugomo kudaiso. Paitouya vanhu machanaenda kulanchi kana apile vanhu muyani vatoya ipapo pademo ipapo. Wotokorokesa ipapo choko watizi manheru andivaitanga day night manheru vanhu vaenda kuti ipapo pakucherwa dhemo ipapo. Saka isisi takaona kuti mainterest evana vari kubenefita zvakanekwa. Munoona zvimwe zvinoitika kana mudoza mukutoburitsa vanhu kuti makatomboenda paground handii mukatoona but mukada kuzotsvaga kuseri kwazvonzi mambo vakatoenda paground so ndezvimwe zvokutika zvose zvatinongozwa katege kungoshandisa chikoti mambo handii zvokuti ndodambudziko riripo makaenda but hapana angamboinifoma mambo toda kumboenda kumachina tinodaitoda orit betseka ukotaura hapana anenge atomboa informa mambo kuti tine program yekuti tiende kumachina otherwise totobatana tikazivisana handii zviri kungoitwa zvokuti ndonongozwa kuti vanhu vazenga vari pakati ndo zvekuitika izvi panguva dzimwe so zvinenge zvakana zvakuzodzoka manje zvakuiswa kumberi zvonzi mambo akazoita zvakati but ndimutozviburitsa panapa makatanambaivai ana mudzara mutambereka kuti hapana mari kwatizi pamavabvudza vari kuvaka kunokumhiro kwokuti dhemu rinokwanisa mire zvakanaka kuti matombo akaoma vari kuramba vachidhura vachienda vakuisa concrete vese kana kana begadzidzoke paishu yemakuva edati resto zvikuitwa paground zvinoda kusvika vanhu vari paground taura icho tikada kutibata zvakawanda tichapedza tabata nezvinhu zvatisingagone kubata pamusoro pemazimai yes vamwe vari muno nyaya ndiri kunzwa panapa semazura ndiri kuita iri kuda machivero ese akabatana semhuri yani yachivero pamaonero andiri kuita nyaya yemakurukirwa yari kuitwa chinhu chekutanga isu semachivero tofanira kutanga tamisa vanhu kuite kudaro tinotuna DDC uyaumise isusu semachivero muno tisi tofanira kutanga tamisa vanhu avakuita zvavari kuita ivo tinoripota kwavakanopiwa simba rokuti vaite zvavari kuita avo ataita saizvo zvemachivero togara tomirira vanhu vaite vazovaita muswa handitika ende chinhu chirege kuchiita chinhu chagungwa reshumba hatisi chagungwa reshumba i udaita vakachiita gungwa reshumba akadai nesignature pakucherwa kwedhemu abva yese atunhu vakanga adai nesignature pakucherwa kwedhemu zvichibva iro ndobakaenda kuna mambo wacho vanhu vangani vatatu potizoya mapolitical kansela MP vanofana vai masignature vapi assignment yacho environmental inotozouya zvitenderano zvaitwa nevazi venzvimbo saka napasina chitenderano chiripo sekutara vandoita nokuti handiri kunzwa apa zvinhu zvizhinji zvandangwa mapuwa cheda kana pane ndateera zvakanaka ndizvozvo zvinhu zvese zvinotorwa kana mapuwa saka chinhu chokungodiwa isusu semachivere ngatimise zvinhu zvikuitwa ini ndinotsimuaaaa nekuti vanhu vane nzvimbo iri kuparadzwa ndisi saka tikamirirana DDC kuti vagozodii zvinotora nguva ana DDC vachazouya vanhu vamiswa takazviita isu pamarora aituta machecha vakamukuritsa matsamba akasiyana siyana but takaramba tikaisa matanda murodhi zvikatumira right yekumisa zvinhu zvemuti munhu make mmango
zvaitwa zvandisingazive saka ndinoda kuti ndizive kuti zvakafamba sei kusvikira zvatanga manhingi zvinegwara andida kutaura pamusoro inamoti kuremekedza zvikuru ndabatikana zvikuru kuti zviri kuitika zvese izvi sabhuku waipapa azvizive mama akazvazvizive saka kana zvichienderera mberi vari kuenderera mberi mambo asingazvizive ari kuda kuti isusu tinogara umu titubiru namama pane rushoro rwakakurisa chaizvo dai panhipa pari patanga pagadziriswa ipapo vaaa muna mambo sezvataurwa na mukawirirana kuti vanhu ivavo ngavamiswa vanhu vatange kubva mwana wese anotangira ecd zvitatu zvikwira kwete kutangira fomwana pana paifanira kuziva kuti akavasainira pepa rekuti vaite izvozvo vanofanira kunge pane signature yamambo vamwe zvichiitira zvichienda zvichidaro saka apa toda kuti tizive kuti akavapa go ahead akasaina pepa racho ndirani kunze kwamambo saka kureva kuti isu takubvira masimba kuna mambo pamusoro semanzwira andaita nemuonera andaita tise semachivero nzira kuna mambo kusvika kune kupedzisira hapana nesignature hapana nenyoro saka taramba tati ngaswerere sezvataura kana tati madzimana mberi hakuna akaita anosignature nechii next step yatakonde kutoka achiita mandi kunomisa atinomisa tisaswerere ngano tichitenderedzana muchirunga chete chete vanoswere tichitaura akazvinga tingaita ranoenda mberi tofanira kutamba takachenjerani because vanhu havanenge vabvona tinonyora isusu chinhu chedu ati tosaina masignatures tsamba iri yekuti chi mirari torega kuenda tiri violent kuti hapasi kudiwa pana paimamira tikaita chinyorwa chedu chatinoendesa tokumbira tisi kunyora semasachipeni tokumbira kuna mambo kuti mambo tsamba iyi ndo chinyuito chakava nacho tiri kukumbira kuti dzidziro gwaro tiende kwavanha mambo tiziva kuti mhuri yapfuura nekuti nekwandirine zvinyuito tochienda netsamba tikaenda tiri takadai sovenga apo tasungwa tese topedza tasungwa kuti odhi hatichasweda ikwadziwo ndinopera patikashandisa ndipo fokachani pamene pamusoro iyi hatiti kuti mambo havana charuziva sabhuku havana charuziva saka odhi yedu kana ikazopedza kubereka tine vari musoro pedu vatauti hatizika majina atakatumwa kutimisa ivanhu tsamba dzichienda tinoregedza mutsamba ichienda tsamba ichapinzirwa after 2-3 weeks development inenge ichivanenge vachienda kana kuri kwedu kwabhukure shumba havachatinoshya ndetinovamisa tinoshei ngatinyore nhasi kwendisamba mitemo yenyika yedu inoda kuti uite chinhu at record level chinhu chine bhari chekuti mangwana hachizokunetsani uye ndakuda kutorwa 1-1 tozopedza takugezerana ipapa katikanyora nyangwe bhobha asaina chinge osaina mutimusaka osaina ii marumha osaina chambo chichi osaina ndiani kwachivera ari kunyunyuta nezviri kuitwa chi plus hatina development yatiri kuwana kubva kumazvikuitwa machina tiri kutoona kuti vari kuparadza nhaka dzedu vabata futi nzvimbo ine chi ine marinda tochitangira ipapo tichabvunzwa kuti makambovapo ugwaro here rekuti mumwe vamire tivataonekwa hatina saka makamboenda sei hamene kuti mungapokaneneni machina tsamba iri kunyorwa hongu mambo ane kodzero nyangwe tsamba isati yanyorwa kunoti ikanyorwa nhasi utonosvika naye nhasi nhasi ka tsamba takatowanda kobaibhopezivekatonyora tosaina ndasi yotofanira kutungamira naye tsamba yotoenda mweni mando vanoita sekwezi zvichitafanakutera tsamba tikaita zvinhu zvinerekodzi tinohwina kazhinji zvazvinoita kutaura kwese kuitwa nyaya vanenge vari kutambanga vari kutenderera chokwadi chatinacho ndechekuti mhuri yacho inoita kuti zvaitwa izvo hazvina ukodzero hazvina kuteedza gwara saka chese kana chisina kuteedza gwara chinomiswa tinotyira nekunzwa mazwi enyu amunenge muchitaura mamwe acho anenge achiedza kudzivisa kudzivira kuteedzwa yekumiswa saka kana zvitaurwa kuti zvimiswe zvinomiswa nemunhu mumwe chete tsamba nechidhino zvinomisa izvozvo saka kana tichiita izvozvo isusu hatina chimwe chikonzero chatinowana chinoiswa kuseri kwezvaizvozvo
ngazvinoenda zvakadaro chii kuti zvimisi chii chamunoti kana muri dhimwe rezvo zvinokanganisa chini chakaitwa zvinabhara chinomuswa nezvimwe zvinhu zvisina bhara akakuita zvinhu zvinezvi inomukuita zvinhu zvisina bhara mori muda kuedza bhara rinokuedza neipi vashongera vaida kutorwa musunoyo handii uye vanhu vadakuita zvavanakuita ndikapotera chamuchiwanza akapinda ndinobvunza president ndizvo here handiika akaenda akanobvunza president akati handizive pachinga kuti nyaya uko zviri kuitika including nyaya yeutemiloi ground breaking devil akaita kuti tadzozivana member of parliament nzvimbo iyi wenda unozvanzi kuna deviziya kunida zviko basi kunyange zviriko kune mazadevhekuti akafura ukuru mataura zvakanaka yapamira iwo mutibana yakutaurwa marumaiwo tsamba kai takatishaisa simba sematimu nyaya yekunzi kune vanhu vari kusaina makanseras aisanganisa kuti iyo wadi 7 womwadi 8 womwadi 12 vese makansela yayaidzi akasaina imo kutonga kwamunoita imimi kunotongwa kusina mamba wakasvikirwa nezvine zvinoda pasi hazvisi zvavo zvinoya kumativi saka isisi tiri kutozoona vanhu vasina kumbobvira vakauya kana kuzopetera vachingoita zvavari kuita ndakakwenda ndichida kunoona saka manzwa muchinzi maruma vakaenda takatoenda kuti kanoona tikagumbuka zvikuru kuti wai mambo ari kutonga wacho ari kunziva ezvezvi nhasi ndikunzwa kuti haana chaanoziva saka inini ndinozwa kubatikana kuti mambo haana chaanoziva asi makandera zese atiri kutotaura ivavo nevamwe vemuwadhito vanotozviziva kuti otherwise naMP wokwadhito aripo panyaya iyo anditi saka asi vari kuzviita mudunhu rina mambo ane vanhu vake mambo kana tichiti tina mambo sabhuku wese ari pasi pamambo tinofanira kuteerera mambo tese sabhuku iwowo sabhukuwo ndiwo nevanhu saka hapana munhu anofanira kutora basa risiri rake tofanira kuti tichisenza saka uku kwakaitwa hakuna kana mutibva unoti adhwaiza anonzi akasainira hakuna vamwe vanhuwo zvavo asi zvinhu zvepasi zvinoonekwa nemativi saka tinonzwa kubatikana makabatikana zvakanaka chaizvo maivesa kuti mubatikane mabatikane onoso mambo ari kuti yeye ukabhora iwo naye kuti tsamba iwo tengesera iko kuno ndimako
Hapana tsamba yakanyorwa hapana chinonetsa kuti iye inotadza nekwete. Handiti ndisitimuwirirana vanhu. Imimi makaita izvi saka mambo nevanhu vake Masachivero haneno zvamakabveta mameetings amaita kana maita masecret meetings makaita asi watazogara uri wedu isisi Masachivero taramba kuti zvamurikuita zviitwe tsamba iyi ndo yatauya nayo. Vagari vese vemunomu vanhu pachivero masambo nei hapana kana ane chaari kuziva zvinhu zvakarongwa kunze ubva vakusweta zvavari kuita muzvinhu ivaridzi vane vakaungana musana zvakarongwa kunze Saka ngazvidi Ora kana chivero taita kuti tinyore tsamba ndini. Ndofunga ndinova zobvisa kuti kanyorwa dziri mbiri wanotonwa seka tosara neni kopi yatinofotokopa mune mune mobata kungwana. Tikadrafta pakakuita kutaipa izvo kusvika paizvo zvikwanisa tozvaga hatishairi method kusvika pachigwere. Yobva yatotaipa nhasi yobva yakaitwa sei tiri pano tobva taipa muchini dzara vari pano obva watengesera tsamba tofanira kusara nemakopisi tese dzimba dzedu dziri panapa nyandevu katumbo yake ndara kuishuba chimesanyi ndiani takamaru mai kuti unofanira kusara nekopi yavo tikada kutenga makopi pay hazvidhuri zvinoita $2 unomuona chi kopi yake yakasitema yakasaina saka ifunga kuti ngatitori andinomishina kwemberi rinozvigara chifana ndiyo nguva yekutoita zvinhu zvacho tobva toita zvifana mambo tinavo tiripo hatisi kusvika kuendako tinoenda hapana chakabhoipa mudharaachitenda aripo ndirivakumbikuzwisira chivero kuti otherwise nhamo inofundisa plus nhamo inobatanidza dambudziko ratiitira kuti tisanganani ngatirege kurovenga dambudziko raita kuti timbowana nguva kuti kuronga chii saka machina akaipa pakuti ari kutura akubata zvinhu zvedu but aita mukana akatinakira because atisanganisa nhasi kuti tironge chinhu chedu ichi ngatichiendei tinoita tsamba yedu yobva yataipwa touya panapa makava aripo chitini aripo nyandebva aripo chengere aripo chingwere aripo maruma aripo wese aripo achowana chii tsamba tobva tavaitira yavo yavanopuwa then tozotera nedzedze dzatakabata kuti anything kana vakanekwa vanozoda kuenda tinenge chinova challenge ari tsamba iyi no takavapa tsamba iyi yeone kuti tora izvi izvino zviri chimbomirai tikanga tisachinja takabata hatimunyepera nachivero unoda kubvuma kurairwa chivanhu chivi imi munokanganisa vanhu upi atinoita mwanambe hatifanire izvezvo vana vedu vamwe vachidzinga kuSouth Africa vane aksesi kudzoka kunofumusha asi imimi izvezvi zvedu zvatinazvo muri kuregera zvichiparara ngatiti isusu tirikurega zvikase ndisu tirikurega inoda kuti imini isusu tirikurega zvinhu zvedu chini saka tataiso dzaramba ndozvinofanira kuti hanzi shupa mbiri hazitorwe chi nobva vachara chima hazisvika saka munhu ari kunakamira agone kukunda takaita kuti tikakuti vamarunhu aitai muri haikona kufunga nzara yedu kuti hamuna chamunacho ndinopiwa something uchitengesa zvinhu zvinoraramisa tinobva totaura nevazvikuru nevazvikuru imimi ndime matakagara muno machirere vanani isisu tese itai isusu mudharamunzwise mudhara kuti nyaya mutaura yake yakuti ndisakataka kugara here chivero takubuda mulaiaamba tikasaina tikuwesta time titapane kune kutaura zvakawanda zviripo zvamusinei yamutatendanokwatisa kuti company ikuita zvaikuita including the GDC musasiye MP
Anopanda kusevwa tsamba iyoyo. Fine, sisi tichenda pamuri kufunga kuti vanhu vaisi vanokodzera kuti vatsamba ngati vaiseiba nokavakuradza kuti kuna varume mambo havagona kuita chinhu vogaaamutivairoga hadi chara chingaitwa nyenya ndimadzimambo akofuda mambo atezi zvakanaka ndizvozvizvo idzo nzvimbo dzese dzekubatwa nevanhanga isisi toziva kuti chibeuka ndonzvimbo dzechest pasi abhadhani nzvimbo ipi zvayomusuruka munhu wese kumudhandija kutodavatozva dzindoma zakufambira ikoko saka izvi takatoungana kudai kana ikomiti kana varaundi 2 3 5 vakunzi vachafambira zvinhu vanhu vatongwapointwa bozi tichaparara rokuende saka katakuba kuvaka ngativake katakuba kupuza ngativise saka chibva marumaizi vanobvemusira parudiwa parudiwa marume angaidega havainderuga zvakaronga panoda kudzimba dzese dzirimunowaneizvi posarugwa yoita ikomiti takaisamba kubva pamberi ndiyanotungamira ndiri munhu wazvo